Indula buzwa. Mati imimi imba yenyu yakapazwa munhu. Maka zivasei kuti ndiye akapaza. Akadzinga vanhu vanoti vachengete pamba. Mushure kunge vanhu vavadzingiwa zvinhu zviro zvashayika. Pamusha TV, nyaya sezvadziri. Maximum Mazarwe. Ila sikotia kwamba isatati. Maximum Mazarwe. Atirire tsamba hii. Tsamba. Tsamba. Plaintiff judgment Angari Frederick Mazarwe. This is village. This is the defendant, Pobiwa, and the second defendant, Angari Anderson Wangu. This is village. If you claim the Frederick, I know to say what happened, Vumu, and have the permission Anderson Wangu in the Syrian. Also, I don't go away. Result yaitiro mambo vatonga vachiti munda kana kuti nzvimbo iri kunetsanwa ndeyafradred sezvo paiva nenzira yakare old road ndiwo muganhu watemwa mushure mekuenda village nokudaro nzvimbo yaAnderson ndiyo iri kushandiswa nachivava. Those we are. Case number 282 of 12/23. plaintiff ndini. Plaintiff ndi Maxwell Mazarwe. Complaining not to the defendant Anderson Wangu. Angari muno. Claim Say wakapasa imba yangu wakatora 13 marata, 1 door frame, 2 doors, window frames, 3 aive nemaglass. Akadzinga munhu aigara pamba pangu pandakanzi ndigare nachief vaitonga panguva iyi. saka panawi yakafamba mudani. Yakafamba ikazonzi Maxwell should come to answer these questions on the next date of court, which is 23. Saka Maxwell alipo. We are in judgment. Amelo imweni kuri school with. Yeah, the Muswa 21 July 2018. 21 July 2018. The Muswa 13 October. 21 July 2018. 2018 judgment. Yakatongwa nani mambani? Yakatongwa na M Sura. Yakarekodi. Iri kuti chi ndoyanda bereke iri kutaura kuti munda zviri kunzi ndewa nzvimbo ndeyafradred ndozviya zvichinzi nzvimbo yaAnderson ndo iri kugarwa nachivavaya zvinzi mugani iold road uri kuti tabva nanyamukangavo chidaisochiti chivavayawo road pakati minda yafradred apa
Sai, usual. Right, second judgment is 13 October. 18 October 2018. Ili kuti chini 15 September. 15 September. iyo ndiana akapa judgment iyo Ni Msunda Sora. Msunda Sora zakana Eh. ile same month. Mwezi yakasiyana, imwe ndio July, imwe ndio September. Ili kuti chini Ino iri kuti plaintiff Obeti Vambe akamboripoterwa hapo. Ndiye akazoripotawo. plaintiff Obeti Wangu. Ndiye akarisapo. Versus Frederick Mazaro. Frederick Mazaro. Claim yaiti uya kudaro utaure kuti sei wakapa munhu stage mumunda musiri mako. Uye zvisina mvumo neni. Uye ndisingazivi. Saka uyu abvuma apinda nhasi uyu anga asipo abvisa mari yedare anga ari Baba vacho ava ndo vakauya vachiti kumiririra mwana achinzi hapa akaenda kugate bridge iyo. Saka result iri panapa yaitaura kuti mambo vatonga vachiti sezvo Frederick abvuma kuti akapa munhu nzvimbo sabhuku nhutsve vasingazivi, nokudaro Frederick haana simba rekumaka munhu sabhuku asingazivi, uye munhu akapiwa stage haafaniri kugara panzvimbo iyi. Iyi yanga yavhesazi sabhuku naFrederick vari two. Asi apa muridzi womunda akanga ari anawo. Apa hapana kubuda apa manje. Ndi sabhuku akanga angokremera. Sabhuku akakrema nyaya achiti wakapa munhu kuti avake, inini sabhuku ndisingazvizivi, usina kundizivisa. Kura kuti ndobvakanyorwa zvichinzi munhu akapiwa nzvimbo yekuti agare afanira kugara ipapo nokuti amakwa nasabhuku nasingazivikani nasabhuku. asi muridzi womunda apa ndiani? Apa havana kubuda pachena. Aipa takadzokera pajudgment yekutanga yekuti munda ndewafrati. Frederick ndiye muridzi womunda asi akazopara mhosva kuna sabhuku akazopara mhosva kuna sabhuku yekupa munhu wekugara ivo vasingazvizivi. saka pane right paningirika papanawo apa ndikuona pane macases matatu yakasiyana. Andimuri kwanzisi pane nhau nhatu dzakasiyana. Nhau yekutanga pataurwa nhau yakatongwa naMusunda Soro iri nhau yekuparadzwa kwemadhozi kwemidziyo ndizvo ndio yakatanga kutongwa kai. Aiwa iyi yekuparadzwa yekutorwa kwemidziyo ndo yanhasi iyo yakapinda zvinhu zvakapinda yaMaxwell Wambe yakatongwa naMusunda Sora muna 2018 muna July ndiyo. Aiwa ndo yanhasi. Maxwell haana kutongwa naMusunda Sora. Frederick yakatongwa naMusunda Sora. Defendant ari Obet naAnderson. Obet akashaya hatisi kuti yakasabhuku, Anderson ndiye uyu akagarapo. Ndo ine judgment yatatanga kuverenga iyeyi yekunzi Muganhu iOld Road. Judgment ichitaura kuti munda ndewaFrederick yekutanga. Judgment yekutanga ndiyo yemuna 21 July. 21 July 2018. Ine claim iri kutaura kuti Frederick anoti sei wakapa mvumo or permission Anderson Wambe nzvimbo isiri yake. Yaikwirirwa sabhuku naFrederick vachinzi sabhuku nhutsve vakapa Anderson uyu
nzvimbo iyani apa nhasika Saka pakaitwa kaunta. pakabvazoda Kuti sabhuku akanga akuitirwa nevavo. pekutanga Kunzi pakutanga. Eh. Saka sabhuku aona kuti adyiwa. ndopakazoda zvandisingazivi ndoyari chituku. Alright, pamusoro ichakani. Ini ndine mubvunzo wani. Nawe taunganira panapa. Ndekupazwa kubiwa zvese izvi zvikunzi sei wakapaza imba yangu ukatora 13 marata ine 1 door frame, 2 doors, 3 window frames, aiwa nemaglasses, ukadzinga munhu aigara pamba pangu pandakanzi ndigare nachief aitunga nguva iyo. Ndonyaya yatoda kudhila nayo paizvo. Right. Vamaxwell Mazarura simzairo kurudyi ini Maxwell Mazarura ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramango makope ramango makope pasina kunyepa. Mwari vandibatsire. Ini Anderson Vambe ndinovimbisa pamberi padare ramango makope kuti ndichataura chokwadi chokwadi chega pasina nhema. Mwari vandibatsire. Right, mapika naika zvinoreva kuti makutaura chokwadi. Baba muri witness ndizvo imimi munonyatsoziva here nyaya yenyaya ndimakaripota nyaya iyi munonyatsoiziva here imi mega kumira so kuti baba nhasi dhiya vapa. Can you stand in for this case? Baba endai mogara mashure. Right. Vamaxwell Mazarura ndimanyoresa zvinhu zvandaverenga. Hapana zvinhu zvanoda kuwedzera kana kutapudza paclaim ipa vambe wanzwisa zvotaurwa. Unoti chiine nyaya iyi youya uri kupomerwa kuti iwe wakaparadza nekuburikidza nekupaza. Asi imba iyoyo wakamboiona here? Mazvinzo kuti aramba Pane nyandi kupaza nekudzinga munhu. In fact, ndoda kuti ndinzwa kuti ava vati piri mupurisa gara ipapo kuite basa mupurisa. Right, ini ndoda kuti muchititsanangurirai dare nyaya zvizere maererano nenyaya yamukabhara. Nzvimbo yatiri kunetsana nayo No. imba inini pandavakira imba yangu iri mhiri yekumabvazuva. Asiri zvandikutaura. Ini ndiri kubvunza sei wakapaza imba yangu. Munzwisa mashoko andikutaura ndandibvunza kuti moda kuwedzera here kana kutapudza. Sei wakapaza imba yangu ukatora 13 marata, 1 door frame, 2 doors, 3 window frames dzine magirazi ukazodzinga munhu wandaite achengete pambaro. Ndoda kubvunza kuti mati imimi imba yenyu yakapazwa nemunhu makaziva sei kuti ndiye akapaza? Ndaanotarisirwe kudaro akadzinga vanhu vanoti vachengete pamba. Mushure kunge vanhu vavadzingiwa zvinhu zvobva zvashayika. Zvinhu zvakashayika vanhu vadzinga. Vakadzinga here? Mushure 2019. Muna 2019. Imba yakazopazwa ndii? Ndogora rakapazwa imba. Ndobva zvamamuri kuti Ini ndogara kuChinhoya ndigare kuno kumusha. 2019 ndo pakapazwa imba yenyu. Ndo pakadzingwa munhu. Ndizvo? Ndandata. Muna 2023. Tatopedza ka 2023. Pane 4 years. Sei yauya kunobasa kana kuti sei yakauya kunogora chii? Nawe izvi yokupazirwa iyi sei yakauya kunogoreri? Ndauradzika pamba pangu. Anyozvo makaziva rini kuti imba yenyu yakazwa? Patakaiva ka 2019
Ndipo mkazi wao timenye paso. Mushumo dzingwa vakavaripo. Yes. Zvashaika zvinizvo. Zvakashaika here kana kuti zvakapaso. Zvakatopabva pasisi. Ndo right. Makazi varini ini kuti imba yenyu yapaswa. Kakapiwa ripoti 2019. Ndo pamaita sei. Ndo ndauza vari kumukumbusha. Banana. Baba kuti vakakukata. Chirege unge muchaita sei. Tichiramba tichinetsana nechi. Kana yazinda tichazokuzopidza kutoendesa nyaya iyi kwamama ndorisikaikazouya izvezvo tevera muzozvanduka ima vakaemba 2019 maisa vanhu vadzingwa naira vadzingwa vanhu nemunhu uyu wamuri kuziva imba iyi ndobva yapazwa ndobva kwabiwa zvinhu izvi naira imi mukabva mati maita zvenyu baba mandiudza kuti imba yangu yapazwa saka ndoita sei baba ndobva kuti imbonyara zvona nekuti zvingatipesanisa ndizvo here saka nhasi hamuchatyi kupesana here ndava iyi aiwa chero ipapo maikwanisa kuenda kwamama ndizvona maikwanisa kuenda kwamama kuti ndo zvaitwa nemunhu muvakidzani wangu nhasi uno after 4 years mauya kuzomangara marata ari kuti munotori nesembo yemarata marata yerudzivo ma-iron sheets akabiwa haana pazo akatobiwa akaendwa nawo zvese nemawindow frame nemadhoo zvese sei muchiti ini ndeuyu akazviita adzinga vanhu imi 2019 maziva kuti imba yenyu yapazwa makauya here 2019 kungouyawo kumusha ndinouya handina kuti munouya ndati makauya here mushure menguva yakareba zvakadii mapiwa ripoti yekuti imba yenyu yabiwa makauya kwapera mwedzi mutatu mukapindawo mumusha mukaferefetawo nyaya iyi muchiona kuti zvishuwa pamba hapasisina mawindow frame hapana madhoo frame hapana chii marata ndizvo makanzwawo kuti hapana akambokutaurira kuti zvinhu zvenyu zvakatorwa nani saka sei nhasi pamusoro wakambopotowo here imapurisa zvokuti pamwe mune tsamba yekuti takamhangarawo zvokuti pamwe mune chimujeri pamwe zvingabatsiri tanga tichaenda zvedikoko enwe maita basa nyaya yasekamubvunza ndeyekuti imini mauya makambonzwawo here vanhu vachikutaurirai kuti ndofunga zvinhu zvenyu zvakatorwa nani zvakashaikwa saka chazoita kuti imini mufungire kuti ndeuyu nekuti ndiye akadzi akakuudzai kuti akadzingwa nouyu vakakuudza akadzingwa makaziziva imini vanhu vasisipo pamba pakasara painani kubvira pakadzingwa vanhu ava nemurume uyu makazombouyawo here kumusha imi kana kuti makanga muriko kuchinoi muchimbonzwa kuti vanhu vadzimwa ndobva mangogara kuchinoi hamuna kana kutombouya aiwa ndiri kureva kuti ndimaona vanhu vadzingwa mapiwa ripoti vanhu vanga vari pamba pako vari kuchengeta vadzingwa naandaseni makauyawo here imba isati yabiwa kungouya kumusha kubva pakadzingwa vanhu nenguva yakabiwa zvakatora nguva yakadiya 3 months zvinhu zvenyu zvabiwa zvaenda munogara muchinoi mutaundi munoshanda asi maienda basi asi ndikakubvunza yani dudu mukwadzi makafunda zvakani noza ordinary level ndo inonyatsoratidza kuti munhu wese akudzwisisa ndizvo ende ine munoyatsoziva mutemo maunzwa kubvunzwa naamai vari kudhova
munozviona sei mungapapindure here vatonibvunzira kare haina kupurisa hazina kuenda makarege saka muri kuzvigadzirisa here kana mazvozvana makati ndiri kuzvigadzirisira zvinhu zvavo saka iye zvinhu zvimuri kuzvigadzirisa here kana maakuya kuna mama after 4 years munofunga zvinogadzirisa sei ngoti paidai murimi pfekai bhutsu dzandikapfeka idzi mupinda panzvimbo yangu zvinozvigadzirisa sei after 4 years anongozvitenga zvimwe zvinodzosera pazvo saka kunomaini nyaya yekusimudza kuti uri kuno pamunda pari kurimira ndo zvamungadai makanyoresa kana dama muda kutaura zvemunda izvi zvemarata izvi zvemarata 13 akabiwa 4 years ago ende hapana bata mukomana hatisi kuti tiri kumuvharira zvinogona kunge akatora ati imini manje makajiwa nemaevents event manje yakuti nguva yazvakaitika nenguva yamayauzoripota whether dai makaripota muna January gore rino still maibvunzwa mibvunzo yese yatakubvunzai pano saka ndoda kuti mutiudze kuti isi tokubatsirai sei chamurikuda chaicho kubatsirwa nesu chii mamwe vari pano ndevenyu muda kubatsirwa papo tikushaya kumubvunza kuti nokuti kamomubvunza hati handibvunzi unosvona saka tomuti chii kana dai muri munomubvunza munomubvunza kubatsirwa nacho ndechenzvimbo yokurima chimirai vedani iye marata ndofunga yapera nyaya iripo ndeyekuti uyu murume uyu ane dambudziko rake dambudziko iyi harisiriro raauya naro neimwe nguva achada kuzouya naro handizive kuti changamiro achabvuma here kuti ipindwe iye dambudziko raada kutipa kana kuti vanoti munozouya handichaziva vedani ndibatsirei rega itongopinda zvishoma iyi yapedzwa iyi apa iyi yataita iyi yakazvimirira nesamana andimazvinzwa saka kuti tipinde iyi haina chinyorwa chirapa yapinda sei chokwadi iyi haitipinde nhasi nekuti judgment manyorerwa inoitwa zvinoburitswa nezvawapira unoda kutaura pamusoro yechangamirira rakudzora ndofunga nyaya iri apa pakai yakabvira 2016 kusvika mapobe wakasvika pakuya 2016 musi wa 29 October 2016 wakauya kupi wakasvikaona nzvimbo ndofunga kapane vamwe vantu varimo munhu wako aripo ndofunga judgment rakapiwa ipapo rakanzi munhu kumhiri kwenzira uda kutaura nyaya ipi aiwa ndoda kuti vanhu havari kutichidzana kusvika pari nhasi uno then judgment ravari kuburitsa ra2018 handina kupinda kana kudari navo kana sabhuku havana kupinda navo sabhuku ndo vakatozouya mushure mekunge ndaparipoti kuti vanhu vaya vadzoka futi pamunda chinzwa vana nyaya iri pane inokuendesa kuchitoti hanzi wakabaka handina saka ndiye yatoda kutaura nezvayo ndiye yatoda kupedza izvi zvawakutaura zvemuganda yenyu izvi ichatozoiye inenge yakazvimiririra iyi yapapedzwa bhozi ivo biro ini ndikusenzera kundaisa vanhu vakushanda ini ndobirwa pamba ini muhamadudza ndo handagara zvanguzi handina namwe ripota after 4 years ndozoenda iripota iwo Reporter per 24 hours. It took 4 years. What was it? yapere murudo tisvitsire mumashaka vafanira kuti mapiro kana kuti matsananguriro avaita panyaya yavo yaonekwa mhosva pasina ingakwanisi kutevedzwa asi kuti iri mhosva yekuti yavanga vakubuda nayo yemunhu asiri imimi ndine manyorero amaita
sori vanhingi vamujeri kurukura kwamaita nani siku nabongole ndikapedzisa nhau yataona pano changamire ndeyekuti uyu murume uyu haana kutaura nhau yake yaanga avinga mucha nhau yaavinga muno maisiriyo yaanyurisa pano nekuti zvinhu zvakaitika izvi 2019 pano makore manhatu haana kwaangama nakakusvikira goverina. Zvino tichiedza kubvunzurudza kuti tione kuti tingabatanidze papi uyu waamhanarira anonzi Anderson Vambe nekuparwa kwemhosva muna 2019 iye ambouya kuno kumusha audzwa kuti pamusha papazwa pabiwa akati ndakanzi haasiya zvinokonzera kutaura. Saka tabvunza tikati konhasi azvichakonzera kutaura here anza notadokataura kwamambo tikati kana iyo nguva iyoyo mambo vakanga vaigona kunge vakazviita. Zvino taona kuti tichikomerawo hapana munhu anogona kusimuka nhasi achitaura kuti Vambe takamuona akatakura rata, takamuona akatakura window frame, tamuona atakura door. Zvinotiremera kuti tinongedze munhu. Saka umbowo hwokuti titisu uyu ane chaakatora pamusha taushaya chakanaka taakusiya kwamwe taona asina mhosva ndo madhokena ameno chakanaka tasiyira kwamwe. Sekutaura kwazviri kuita nezviri pano paclaim ane samoni ramhan'aro zvine mubvunzo wekuti sei wakapaza imba yangu ukatora doframe nemahwindo kureva kuti ndiyo mhosva yamhan'aro. Saka pane umbo wabuda umwe wataenda kunoona taona kuti mukati mekugara kwevanhu ava mhosva dzakabvira muna 2016 dzisingakurukurwe dzichipera kusvikira nanhasi. Saka nhasi nhau yezvakaparadzwa, chekutanga munhu ukabirwa, chekutanga enda unomhanya kupolisi. Nokuti mapurisa taigona kubvunza kuti pane RRB here report rwakabva kuna Maxwell Mazara rekuti akaparadzirwa akatorerwa zvinhu izvi. Zvino hapana ripoti iroro. Ndiri kukudzidzisawo kuti kana next time wachengetesa munhu zvinhu zvako ukaona pasisina enda kumapurisa unomhanya. Asi hatireve kuti zvinhu izvi hazvina kutora kana kuti hazvina kukanganisika. Kana uchine kuda kuziva unogona kuenda mberi uchiinvestigata kuona kuti zvinhu zvapamusha pako zvakaenda kupi. Saka pari zvino apa mhosva hapana yekuti akatora zvinhu apa hauna kumubata. Ndo mamiro yakaita nhau iyi. Saka discharge nokuti hapana evidence iri very tangible. Mazinzo achikurudza mambo. Then pane yekuti sei wakapa munhu stand mumunda musiri mako usina mvumo. Ndiana kumangana yakanga yamhangana nasabu akanga aripo panguva achimhanarira apresident kuti sei wakamupa ndainisa kuzivisika nyaya yakatongwa ikatopuwa yakapuwa judgment ikapera ichekasana sabu aive panguva idzodzo aifunga kuti vapa munhu nzvimbo kwokugara asingazivi kuti ndini kuvaka imba iyoyo kusvikwana kuita sekugara. Saka watadza kunzi pana sabu aifunga kuti tamuisa munhu iye asingazvizivi nepo imba ingeri yavo.
ya saka apa baba vako ndivapi vari kupima vagirapa apa gadzirai mumbonyatsobuditsa chichemo chenyu chaicho handimazvinza chonyatsobuda chichemo chamurikuda panhau ndona ndimambiri akaita nao chichemo changu mundo kurima ndopa kunetsa ndipo pacho manje patiri kuti iwewe uya nenhau yako imwe chete wakanongedza kuti nhau yako iri apa urivanzese nhasi haigone kuiswa mudzoka munomo iri nhau kuti sei kuratidza kuti kana akukurambidza ikurima munda wenyu kana akakutorera munda wenyu ndino zvakaitika unedzoka yotomwa kutaura pamwe amai nyaya iripo nzvimbo yokuswana haisi nzvimbo yavo ndonyaya munoronga zvinhu zvenyu yewo yaingazvimirira kusumuka izvi